Muri yeZimbabwe. So nyaya yatinayo iri kubva kumupfana anonzi Godwin. Mupfana ane 26 years dzekura dzemakore anayo. Mupfana Godwin watipinzira nyaya yekuti ma1 zviri kuitika out there murufanira kunzwisisa. So mupfana Godwin pana anogara zvake kumaruwa, anogara kunonzi kwaNeshuro ndo news atipa panapa. So watipa news ndobva tamufonera tida kunyatsokuti tinzwisise from all angles. That's why when kanda kuuya muri yeZimbabwe ndichikuudzai these stories with what is happening with this guy and stuff, it's because ndeda tombo anenge andiisira message anditi achitsanangura nyaya yake and then ndomufonera kuti ndinyatsokunzwisisa all angles and then ndakuuya panapa ndichikuudzai. So chinzwai munzwi. Mukomana anogara kumwenezi Masvingo province kudhuze nekwaari kuti township inonzi Neshuro. So mukomana ari kuti iye ari kushanda, ari kuita zvaari kuita, ari kudriva mataxi, mota dzekupirota idzi aniti. So mukomana ari maNeshuro kudaro, pane imwe shop panonzi pavagora, according to information yatipa pavagora, and then pavagora apapa pana sekuru ake handiti, but panext pacho peshop pavagora pane panonzi pavagondo. So pagondo nepavagora mufanira kuti adzo munzwisise. So mukomana waiuya achigara achiuya pasekuru ake pagora achingodidi ombomwa tii obuda orwa pasi nechimota chaanodhiraivha chaanopirota nacho, obva adzoka, obva achita sei chinowa, handiti chitoyota nowa charufamba nacho, right? So mukomana umwe musi wakati rega ndipinde panext apo pavagondo ndimboona kuti chii chiri kuitika. Mukomana ndokunopinda panext pavagondo, achisvika mukomana ndokulaitwa face, kutochwa nerunako. Mukomana ndibvona kuti paita mwana akomana nonorega mwana akaita so achitengesa kuseri kwekaunda, chichiri kuitika handiti animaisa. Mukomana ndobva ati no, rega ndinyatsotaura nemwana, chichi bo here, bo ukutengesa bo drink. Mukomana ndokutenga drink paya wakutotaura nemusikana yako, uri kufambisa sei? Musikana ndoti ndakatopedza form 6, ndakatyoka zvangu izvezvi, gore rino ndafamba naenda kucollege, but I think I will go next year. Ari muri pabata zvinhu izvi zvirunzi, right? Mukomana ari kuti this conversation started 3 weeks ago. Ari muri first day rakatanga kutaura nemwana. Mukomana ndokutobvunza mwana unonzani? Mwana ndokuti ndonzi Yemurai. Ndiye Yemurai yemu. Mukomana paya akati alright bo, mupfana Godi akati bo, ndokutobuda paya kuna Yemurai, wakutosvika kuseri kuna shop yasekuru wake. Wakutotaura neboys iripo kuti ati mwana ari paseri apo chamboko ma1 chaichai. Vakomana kuti wangu apa haupindi, forget apo wese muno maNeshuro atraya hapapindiki apo baba. Mukomana akati iwe uresa here? Vana vakati ndatinda unotraya. Mukomana akati alright bo. Mukomana wachikoka sawakuita tumarounds twake achirowa achipirota achinosenga vanhu achidii kudzosa vanhu achiita sei achiita tumarounds twake. Mukomana futi wapindira. So mukomana kuti wakapindira 3 weeks ago idzi pabate. Mukomana wapindira futi kuya kuna Yemurai, waudzwa kane boys kuti iwe apa vapindwe hapapindike. Mukomana wangu kuti ndimwe rega ndingopindira zvangu ndingonorambwawo sevamwe. Mukomana watosviya kuya kuna Yemurai. Iwewe so manje ndingotengesa muno hautadza kuti tori lonely imwe. Yemurai akakutopindwa paipa akatoseka chimwe. Shasha dzakutoita chigood conversation handiti. Mukomana paya manje ndobva atozoti kuna Yemurai, iwe kondipochi namba ka tigoita tichitaura imwe. Yemurai ndobva akatora ati ndipe foni yako. Mukomana ndokutobudisa chimobhiseo chaanoshandisa. Baby ndokuti iwewe chasafoni yakadhakwa kudai soko unofambisa sei? Uri kungoona kuti marounds atirichirwa paroad apa aiza sometimes ndogona kutobigwa kana ndikuda kutenga zifoni riri heavy plus hauso mari dzacho dzongodi hazingobatani. Mukomana wapiwa namba.
mukomana waenda manje kuboys kusero. Mukomana akati boys alright hapana nenhamba here dzemwana. Wakubvunza boys zvimwe zviya akakuda kuwa. Boys kati iwe hautombopiwe namba. Hazviitike. Mukomana ndobva atyoka akasati alright chibodzwa ndawina 1-0. Mukomana ndobva atyoka. Boys haungomhanyi zvekuudza timu kana chimwana chichipisa panzvimbo haungomhanyi zvekuudza timu ndini ndakutodai timu rokuvharira. Timu rako chairo rokuvharira. Boys remember kana mufeso wako akambozama ka chimwana chikajamuka iwe ukazodiwa ka mufeso wako ndonenge tori first ngozi yekutanga chiro akakunyepera chita sekuti ari bonazvo inema. Right, so mukomana wachoka hana kuudza boys. Mukomana watanga kuwhatsapana nemwana conversation iri kufamba zviri bho paya. 2 weeks ago, batainya timeline is very important. 2 weeks ago mukomana wati bapinzira arutaura naye Murai kakuti inoza chinduinda kupi kuHarare zvima couple days. So ndichasumuka musi wakati handiti mukomana kata bo Murai kakati iwe ndikuda kuti unditore kaono ndisiya chi kumabhazi. Mukomana kati iwe mwana uyu wakutori request akawo. Mukomana kati aiwa bo don't worry kanza don't want ndokubhadhara ndiye Murai yake. Mukomana kati no don't worry about that. Of course I can do that one small favor for you. All right bo. Musi wokusumuka kwaMurai wasvika manje. Mukomana wakuti yemu ndakupula paka ndozvokutora. Murai ndobva no mudhara wangu wazvoniti no iye uchandisenga nemota yake unondisiya kumabhazi handimaiza. So zvakamira zvakadaro mukomana ndobva achi bo Murai ndobva kaenda. Mukomana manje wakuchiuya kuno kuboys akubvunza boys dimi mudhara waMurai unombori ani chaizvo. Vanhu vakati uri kutaura kuti hausi kuziva mudhara gondo here, hausi kumuziva here mudhara gondo kuti mudhara gondo ndiani muno. So maybe mukomana wati pamazita asiri iwo zvokuti maybe vavanzi vagondo. I'm sure he did that because anenge achizama kuvanza of course angazobudisi story yose pachena nditi. So mazita anogona anga achinjwa but still isusu going to stick with this. So vagondo vatonzi vanotozikamwa maneshuru vanotozikamwa itori mbinga yekurevesa munhu reZANU-PF vanotozikamwa and vanotozikamwa kuti vari very very close naMP aripo vaitomubatsira kukampena etc. So he's a businessman conclusion and vane mari handiti right. So mukomana manje Murai kari kupi kari kuHarare. Mukomana wakatodhibha papa iye akutogaya zvake medzi dzake chimwana ichi mawana aya ndo mawana handiti Murai kapinzira phone call. Kakuti nditosodi ndatodzoka imwe I really miss home and talking to people like you. Mukomana watoona kuti something is really happening. I'm not the only one ari kufila zvandiri kufila. Kamwana kani kakatobatira umoto. Mukomana wataura nekamwana ichi katomudza kuti ndiri kudzoka kusura mangwana handimaiza. Bolato Murai chidzoka mukomana ndobva afonegwa kanzi iwe uri kupi ndasvika hanzi kunonzi kwa10 somewhere kuno kuhighway yeHarare to Bedbridge handiti. So mukomana arifanira kunotora mwana ikokoko omuuyisa kupi kutownship kunoko. So mukomana watondifonegwa nzi iwe yaunditora apa pasati pavanhu varidhira game rese ka. Mukomana watonditora mwana driver rua chimota chake chinowa wasvika pashopi yana Murai pana pagondo watomira papa watobudisa mwana obvious team rese chinogaya kuti chingori chibusiness deal chaitika apa handimufesa kudriver chipiloting. Mukomana papa wasiya mwana ipa ndo pamufanira kunzwa. Mukomana wasiya mwana timu manje repagora iri pasekuru vake. In fact akatozviona ndigogas vake mbuya vake ndisekuru vanzvanziya momsi. So mbuya vake agogasa vaurira vakati iwe mukomana Godhi ndiri kumuona ari kutsveta Murai
kuti unongoti kana kasvika panapa kungodaizoenda kuseri chiri kuitika. Mbuya vaonera mbuya vakati maiwe aya ndo ma1 manje apa mufana wangu unofanira kutodi unofanira kutopinda but apa papindika vari kugaya mbuya vauya vati iwe godi tirikukuona uri kunyanya kutambira apa chiri kuitika ani mubabata mufana kuti hapana maya ndimweya but manje munofanira kunzwisisa kuti ava gogasa vari kuita senge vari kuda kuti mukomana apinde but also ava gogasa vanoziva kuti umwe wevana vavo akatombozama pamwanasikana ndobva zvaramba so handi muri kubabata right. Zvakamira zvakadaro mukomana ari kuita tumaraunds twake asati audza mwanasikana kuti aiwe shandi todi tutapirigwa asati audza mwanasikana zvichingori chimwe chifriendship chimwe chacho timoona kuti kafriendship but muri kufilana maiza mukomana ari kuita tumaraunds akalife wako kuti kalife kangu kachinja manje ndane purpose wakufila kuti apa ndo pandiri kurarama chero chidriver chimoto chirwa chimuridzo nokufila yes mukomana wapinda in that zone wamlevel. So mukomana vazoshingisa kati anoza chiri ngandingoudza mwana ka1 kana mwana achijamuka ojamuka but izvi ndo zviripo izvi murezimbabwe ndoda kuti muterere. Mukomana wati pe wapindura pashopu pana emurai papa mutori nemukomana anoshanda mukomana wabasa emurai katori kuseri boza kana kachingopinda wakachingoshanda imwe but akazi kafuta imbapa wapindura mukomana watotubvunza iwe wangu bo ere bo ko aufa yemurai ari kupichi chimwe kanza mufonere mukomana ati alright bo vabuda aenda pavheranda wadhonza foni mukomana wafonera yemurai papa akatopindura uri kuita sei bo buda ndi something yandoda ndikuudze chi directly. Mukomana ari kungosvika padena pashopu kapapublic growth point handiti so public space hazvinyanyi kushamisa kuona vanhu vachitaura yemurai ikabuda kuya apa kabara kemwana kakatsuka kadzuke kabuda kakapfeka kamini imwe taundi yese township yese inenge ichitarisa zvizvi kuitika feka uya vari kutaura mukomana ndanga achitiudza kuti iwe ma1 right kauya paya kakutanga kutaura nemukomana akati iwe ndati ndiuye ndikuudze chi direct wangu kuti pafe ndiri kusipakwa newe and it's serious. Murai kakati kuti ndanguri ndazviona zvangu ndo zviripo but ndaichitongoshaura kuti uri kunonoswa nei kudi kutaura something mukomana akati are serious kakati serious kansaka bo here kabhepi kakati yes bo right there kwene zviya zvenyu zvoda kupedza kana 2 days to iwewe sapedzera one time kabhepi katobvuma paya mukomana watodiwa wakutoti bo right. So zvese izvi zviri kuitika pamberi peshop mukomana arichi pane mukomana ari mukati ari kutengesa watataura nezvake mukomana ari kuona kuti iwe mfesi uyu ari kutaura nemwana waboss mfesi uyu arikutadza ari kupindura nemwana waboss apa ari kufamba nechi Toyota Noah chototadza kuti hachisi chake chekungofamba nechekusenga vanhu kaichi ari kuonera. Mukomana akati haisi nyaya inini rega nditipire boss ko boys ringine jealous panzvimbo ka vanonongo ichikubhaizisa because ma1 ndo problem nevanaka vasinasikana kanaka pakaita mwana asikana kanaka panzvimbo ka boys rese ringe riri enemy yako haiwa zvaiwa unga right. So alright bo mukomana ati ndainda kutoudza chi boss mukomana mushopu mana yemurai waudza boss vauya chinela boss vanofamba nezitoyota Hilux double cab mfesi vanotozikamo mfesi wezanbeef mfesi ane cash in this story ari kunzi vanhu vagondo right. Mr Gondo vapindira mukomana wasvikira boss handisi kunzwisisa man kachi chiri kuitika kanzi pane mupanawo zvake unguru mupanawo asina chinu mupana notodhiraivhawo chimwe chimota chekupairota paroad apa pana asingatombozii kana kugeza chii iwe uri kuti chii kanzi boss mupana uyuyu
ndiri kumuona kuti mfana uyu ari kudanana nemwana wenyu. Bosi wakati uri chike mwana wangu ani? Kanzi bosi umuonekera ndiani? Kanzi taura. Kanzi iye mu ari papa. Bosi ndobva akati iwe munhu ari kutaura nezvake uyu ari kupi? Zvikanzi mfana uyu anosvika panapa. Inini ndinogona kutipirai kana asvika panapa nechimota chake. Zvikanzi hai alright bo iwewe. So boss ava Mr. Gondo ivo pachavo vangu tongoti ndimwe yaya ndobva vaisiya nyaya. But uyu shopkeeper manje anga achizvikira boss vandaudza vanogona ngodi kungoignore nyaya. Handiti but rega ndoudza mukadzi wavo. Mukomana ndobva aenda kuna Mai Gondo. Ndobva akasvika kati Mai Gondo ndoda kutipirai life. Inini zvangu ndoda kungozama kuprotectawo family yenyu boss ndiri kuona kuti kamukomana kaari kudanana naye muraika handike kushaya. Mai Gondo tetumwe tumamomsi tinoda zvidza class maiziva tumwe toti isusu kana tatobata marika hatidi zombodi kuona kana kuti mwanasikana wangu achidanana nekarombe. Handi maiziya Mai Gondo yatsama papa ikati iwe ndoda kuti nditaridze munhu iyeye. Mangwana asvika. Mukomana godi vari kupindira nekatoyota noa kava katozara dust koi dust road. Iwe fe nekatoyota noa fe gudu danzo inenge ichirohwa danzo gudu zvakatodzisa mawindo zvikumana zvatodi zvatomisa zvatodzima music paipai zvatobudikira kuchero zvapinda mushopu zvaona mushopu muya mune mufesuya achiona kuti okay wadhonza chifoni akati right wakushedza chi Mai Gondo kanzi Mai Gondo svikai mukomana ari pano. Mukomana aboere chimwe haka wangu aripo renhasi yemu. Zvikanzi mukomana aiwa aripo ndondowari rega ndikushedzere iye mira ipapo iwe tyoka. Handiti mukomana godza vatotyoka vari kutotarisa bhachi rakamira zvakanaka ratozvigadzirisa. Mukomana waenda kuseri mukomana weshopkeeper akati Mai Gondo pindirai fast mukaoneka munhu kaya. Fe Mai Gondo vauya vakati yes makadini zvenyu vakumorosa godza. Godza kangoona kuti zvimwe zvaatmosfera muno manchati godza kati bo moms makadiwo tiripo isusu. Zvikanzi uri kuda kuonani panapa? Mukomana akugaya manje ndobva akutanga kuona kuti iwe chii chakuitika. Momsi iri kundibvunza pai momsi inotaridza kuti ganda iro rinopenya iyi momsi ine ubhosi mukati haingozi momsi zhara. Zvanzi uri kuda kudi uri kuda kuonani panapa? Mukomana ndobva ati hapana ndaida kutenga something. Momsi yandobva ati alright bo tenga udi urowe pasi. Mukomana ndokubudisa tumadhollars paipai ndokutenga zidrink 1 liter. Mukomana wabuda waro pasi. Mukomana ushari manje iwe ndeipi. Mukomana ndobva adhonza phone wakufonera iye mukuone namba dzake wakufonera iye murai paipai kanzi iwe murai iwe ndaona vamwe momsi vakadai so. Zvikanzi naye murai kanzi iwe wakutaura nezvava ndi momsi vangu wawaona kupi? Zvikanzi ndasvika kushopu kwenyu ndobva ndataura nemukomana uya kuti andishedzere iwe etc. Zvikanzi okay. Zvikanzi but mukomana uya unenge wandishedzera momsi vako. Yemurai ndobva akati I see kuti iyi problem because mukomana uya uri kutaura nezvake waitombonyengawo. So maybe wakuitira jealous ndobva achedza momsi wangu panzi haiwa ma1 but don't worry usachisvika pashop right. So mukomana tatosvika manje 1 week ago apa timeline takuti tibatai timeline tasvika pa 1 week ago apa 1 week yasvika
mukomana 1 week ago mukomana ari kumhanya nebhebhi rake vachaonana pashopa yachichi imwe yaya, but idzi manje dzemushopu idzi dzikuramba dzichihlasira kunani kuna maigondo kuti imi mukomana uya achiri kudanana naye murai anoshanda apo pamashopu paka zvimota zvosenga vanhu apo ndo paanenge ari ende ndo kwakuinda yemurai kuva chinodanana vachita yese vanofamba vese mutownship yese vachididididi handimaiziva mai emurai manje because anozati mamoms especially kana mamoms akaendesa vana kuchikoro vakaita mabhizinesi akabudirira vakaita sei vanenge vachida kuprotecta that wealth kuti mwana wavo haangodanani nerombe chimoms chimoms chitorinewo nebego because chinotofamba nemota yacho chitoita sei plus vakomana vanhu vashandira vakawanda moms vaya manje vaorganize moms vaya vatora mota yavo ivo vanofamba inonzi Toyota RAV4 vanofamba neRAV4 yaiko zvino kuita kudhara vatora mumwe mukomana anoshanda pa10 pavo vamupinza mubhaki vati driver bhaki iyo hande tinotora vakomana ari kufamu uko panotogwa vakomana kufamu mune Zimbabwe vakomana 3 boys plus ari kudriver nemoms yaya kanzi hande ndiri kuda kunotsvaga mufana anonzi Godwin ari kudana nemwana wangu vati te pamamota dziya dzekupairota padzopaka vachisvika paya godza vatoripo zvikanzi ndiri kutsvagawo Godwin godza ndobva vatoona kuti ndimoms vayaka godza ndobva vati ndodiko ndotiza here ndozvifamisa sei chinzwai moms vasvika paya neboys right vabvunza godza nditi vakomana ndobva Godwin uyu ari papa mukomana ndobva budika akati moms ndini zviri sei zvikanzi ndiudze makatanga kudanana rini naye murai mukomana ndobva akati iwe haisi drepere ndopindura kuti chii ndoti todanana ika kuti kwete boys riri mumota nditi rakatyoka moms ava vari papa mukomana akati unoona chii apa manje apa ndo panofanira kungwara mukomana ari kugayagaya ati iwe moms iri kufamba ine boys iri but maybe iri kungobva kwairi kubva after all ndivana moms webusiness so moms ava maybe vanzwa runyeri kupo ndiri kumhanya nemwana wavo rikandivaudza kuti yes maybe inotorova iyo the actual introduction mukomana ari kugayagaya kuti iwe inogona itori introduction moms ava anogona kutosimudza life yanga kuti mukomana ari kufunga positive ino positive thinking ari kufunga positive mukomana ari kushandisa positive thinking mukomana ndobva ati moms sorry kuti takatadza kuuya kuti tizviintroduce kwamuri but mwana wenyu as of right now it's still a new relationship tine around 2 weeks tichidanana remember izvi zviri kuita last week apa nyaya yatanga 3 weeks ago tavane around 2 weeks tichidanana mukomana ari kuudza moms vachiregedzera mucheka kaiwe mwana wangu unodana nembudzi yakaita seiwe tasaone nzondora dzako mukomana achishamisika pepe mukomana achiko moms mukuita sei vakomana vachibuda mubhaki 4 boys ndobva rasvikira ndokukinditsa munhu mambama kumunhu chipakira bhutsu mukomana achiti padhazi boys ndokumukinditsa papa boys ndokurova munhu moms kava achita sei and kanzi mfana moms vayati right mirai chimirai mukomana kanzi iwe urundidzwa mukomana wakwadziwa kudidi imweya kanzi mfana handidi kukuona futi padhuze nemwana wangu this is last week mune Zimbabwe ndobva moms vaya vaenda boys rezvimota ratoshamisika iwe uri kunetsana namaigondo uri kuita sei zvikanzi boys ma1 ndigodza vakutaura rigodi vakutaura boys ma1 ndo mafanisi ndozvifamisa sei mukomana wakunetsekana baibai
mukomana paita ari kunetsekana atori pazvimota zvake iwe kanzi lodhi yako yadi yakwana uyausenge vanhu nguva yako yekulodha yadi yakwana uyausenge vanhu mana wapusha chimota chake wasenga vanhu wari watrip rake wadzoka wari warimwe trip waita sei mukomana rogaya munjara iwe ndoifambisa sei nyaya ndofonera iye murai ndomuudza izvi zviri kuitika kana kuti kwete mukomana wanyarara dzachava chinhelasi amanheru mukomana wanyarara chi yemurai hasi kutaura naye murai amanheru dzaakuti kuma 888 yemurai ikapinzira phone call mukomana akati no handisi kuipindura rega ndidi ndichikoke mukomana watadza kupindura yemurai murubabara yemurai ikaronetsekana iyo mukomana ari kufambisa sei mukomana yemurai ikaisa imwe missed call mukomana watadza akambonyarara kazoti after like 40 minutes kaisa imwe missed call mukomana waisiya futi so 3 minutes go yemurai kasiya nazvo mukomana vavata upedzi kuramba but mukomana wakatenza akati no ndoburawa ndikada kuda kudzingirira mwanasikana we ndoburawa ndokuwadzigwa mahara ari kuvhunduka so apa yemurai akasi kuziva zvaitika ani maibadi mangwana asvika chimonasi yemurai ikasenda message morning baby mukomana wavhura message wabluetick ari kuvhunduka mukomana achikugara ndodii ndoita sei so guwa rakufamba manje mutownship rekuti iwe pane mukomana akarakashwa apo nenyaya yekudanana nemwana wavagondo murubabata so tumwe twafriends twayemurai manje twanzwa nyaya tosvika kuna yemu kanzi iwe yemurai yemu tiri kunzwa kuti pane mukomana akarohwa nokuda kwekudanana newe yemurai ndipakati iwe uri kutaura kuti chii apa dzava like 5 days ago 4-5 days ago murubabata 4-5 days ago kanzi iwe uri kutaura kuti chii ndiye murai kaakubvunza remember takuudza kuti yemurai she's around 18 years right now munhu mwanasikana akapedza form 6 last year and she just took a year off before she goes to college or university so kari kuudzwa nemafriends ati muri kutaura kuti chii kanzi iwe tinoziva pane mukomana akarakashwa mani nenyaya yako iwe yemurai kakukoneka madosi kanzi iwe kakukoneka unoti alright mufana godi asiri kudi kupindura mafoni calls angu asi ndi WhatsApp azvidaro iri nyaya yekuti akadi akarohwa yemurai kadhino akati kakati aiwa plan ndepi yemurai kati chisikate nhafu kapinda mukamota kakanofamba nakadhemio kane mota kayemurai kapinda mukadhemio kokochirikochikochikuru kasundedzera kadhemio kayaka kakananga kupi panopaka mota dzekupaireta paipa kasvika kamisa chimota pa chisikate nhafu ichi kabuda kaona urit noa ya godhi iyo ipapa kati pana godza bye godza kasvika bye yemurai karuti kuna godza iwe godza chichiri kuitika godza varwa nehana yasi mafanizira akasi kuda kuwedzera moto era godza vabva vabudikira kati iwe uri kuita sei panapa kanzi ndauya panabhozi hausipindura tumafoni calls hausikuita anything zviri kufamba sei godza ndobva vaudza kuti iwe panapa pakaitika chimoto moms vako vakasvika nemwe boys ndokuzondirova ndokuzoita sei kaemurai kagwadziwa kati aiwa unoona chi I'm very very sorry but isusu hatingamisi relationship yedu nekuda kweizvozvozvo mukomanawo nekuda kwerudo nokuda kwekunagwa nemwana mukomana ndobva ati alright but maitita kuzvifambisa sei so musikana ndobva ngoti no tongozviita keep underground hatichadananirani muno mutownship kuti titange vanhu tichiinda out tinoita zvatichiita you have a car ndine mota vese vane mota so they can just go out vodanana outside so mukomana haasi munhu wekumusoro muri kuzvinzvira mukomana Godwin mukomana ari 26 years but ari ngwavha ari kudhiraivhira umwe womunhu wechimota ichi but mwana isikana ichi as you can see chine future chine zvese chiri kutofamba nechidhemio at this age chiri around 18 chakapedza kunyora form 6 last year chakamirira kuenda kuuniversity etc so mukomana is asking muri Zimbabwe pano pamuzinda vanhu kuti super galo
taura nemazimbabwenzi andisenzwisa because I fear for my life. Ndo nzvimbo yandoshandira iyi apa ndiri kudanana nemwana wemabhosi anditi and haasi kunzwisisa mukomana kuti ozvifambisa sei and chimwana ichi chiri kumuudza kuti we can keep it a secret, but can we really keep it a secret? Mukomana ari kuzvibvunza that question and ari kubvunza mazimbabwenzi right now kuti can it really be kept a secret and what will be the end of this? So mubvunzo takusirai muri wezimbabwe tinoda kunzwa mucomment section. Tuesday inini ndichange ndirimo mucomment section. Every comment mukomana achange arimo in the comment section. Every comment achange achiverenga achinzwa kuti muri kuti chii, muri kumupa advice yekuti chii. Ndini wenyu pamuzinda wavanhu Super Galo. Peace.